Handingangoti chakaitika ndechekuti dzadza kumatwo pakati peusiku, saka ndakangonzwa knock padhoo. Pandakaenda ichinotarisa ndaona paine varume vangu vaine puti, saka vakabva vatondimanikidza kupinda mumba. Vapinda mumba maine 28,000 yataida kutumira pamukuru neiPhone 12 neiPhone 13, saka vakati zvese izvo hatisi kuzvitora, chatongoita chete kugera musoro, saka vakabva vasiya vandigera musoro. Saka ndozvakaitika.